Zvikanzi maimi makapusa tirika makajaidwa ende makatodhakwa nekuti inini ndati handisi kuda chinhu kubva kwauri nekuti ndinozviziva inini ndopuhwa newega chinhu chacho chonobereka chinondikonzeresa zvisiri izvo ndine tunhu wangu kaini kusakwana kwangu handida kukuziva inini ndinoda kukukumbira kuti kana uchiona vamwe vanhu vari padzimba dzavo vakarongeka vane musha wavo vane musha wavo respect he handina kukukumbira chinhu handina kusvika kupi kumba kwenyu kuti ndine nzara yekuti mai avanetsa ndovaudza kuti havana kukwana sinotiti Ndine ndakamhangara takanga tiri padara sevanhu pamusoro amai avanhu rakavatuka ndakavaona amai avanhu amai vangu saka ndiri munhu anotocha kuti ndingatuka amai handirombobvira ndavatuka ndekutsurana pamusha pataitaurirana vachidayira nyaya yaitaurwa nasapo saka vakadayira vachida kupesanisa ndati amai ndichikumbirawo kana musina mashoko ekudayira panyaya iyi mopawo mukana kana chairman aite sei ataure chakamiri ndakusumuka ndakuombera nengatezvaro ndakusumuka nokuti zvekutaura amai avo ndakaramba ndiri panapa hazvibudi ndopandakasumuka ndopandakaombera ndichitaurira chairman saka ndopandakazonza samoni kuti rauya kuti ndatuka amai nokuti amai avo ndaamai vangu ndikatovaona mashoko yanga yakutaurwa yanga yasati zvanga risati ranga risati zvanga zvakutaurwa naamai vangu avo kuzvitaura nekuti wewe washeedwa kumba kwenyu nedare ubva wasvika padare paipai dare risati rapera richitaura nyaya iwe bosumukumbira dare rainzi panapa paipapo pamwe ndo pandikatadza pavo pakusumuka kwete kutuka akutuka wagara zvakare nguva yakareba zvakadini naamai ava tiri panharaunda amai ava vakauya mhai manja totoonana kupera kumwedzi kana ka1 handirakanaDaka navo amai ndati muri panharaunda yemugere magara nguva yakareba zvakadini navo ndikagarisana muri panharaunda pandikavaziva pano 3 years makore akawanda iwao une zvimwe here zvaungati iwewe ini namai ava pa3 years takambokwesherana panana pandakambokwesherana navo ndakakwesherana navo iwe kana ukavatarisa amai ava newe mukuru ndiani ivo ndo mukuru mukuru chakakupa iwe utadze kutanga wateerera mashoko mukuru kusvika pakupedzisera kana achitadza uzotsungwa nevamwe vedare vanga varipo chii ihasha ndo dzakandibata wakagona hasha dzei dzokusumuka pandakaita mazuva wataura ndakuona achisasha iwo hasha dzakabata dzaidzidzi matauro yavaita pakaita nyaya yekuti pamusoro kuti munatsopanzwisisa sabhuku aitaura kuti noti paitongwa dzimwe nyaya dzochisi kunzi chisi chinotanga nonguva yakati chipera nonguva yakati saka nyaya yangu payakapinda pana amai ava handiti sande ndiro mari yakabatana $50 handati secretary pa$5 iri kubhadhawa idare ndiro $50 zvikanzi achenja handini ndikati chibata ifoni yangu iyi ndo yakumanheru kana ndapatsanura mari yangu $50 zvikanzi naamai avo ndo pavakadayira ipapo vakati ko yakarasika akati pamusoro yamai ko mabhuku yasekretary yadii kurasika foni yangu iyi yozorasika kana musina mashoko ekutaura pano vangu maita ichikumbira muite sei munyarara saka wakaita sei ndo matauro yandakaita ya wakaita sei
ayo ipapo ndo matsanangudzo andiri kuita ya ndo matauro yandakaita yayo kuna amai vangu avo ndo ndakavaona nda amai vangu mwana uyu akabva kwakanga akamira nobva agara the moment ainzi nevamwe vaiti aiwa uri mwana uya titaure nyaya mutambanudzirwe muererano nachief nekuda kwechisi saka mwana uyu akayagomba agara kudaro nobva ati handina mari ndatomboitsvaka ndikaishaya zviri nani ndikubatisei chii ndipe sekretari ava foni ndobva ndakati aiwa mwanangu foni inogona kudonha kana kubiwa hazvingadaro unogona kudzokera wane mari wodzoka zvikanzi maimi makapwisa tereka makajaidzwa ende makatodhakwa ndobva ndakatini mwana iweweka dai kuchinzi wakaenda kuchikoro zvakakwanira waiziva kuti mai ndimai baba ndibaba akaenda achingomwaya murodhi maoko tichingomona inini manjeka kuno kwachief ndiri kuda kuti pakuti kunditi hamuna kukwana makadhakwa kusakwana kwangu ndine vazukuru vangu 9 varora vangu 3 vakwasha vangu 3 inini ndine musha wangu varume vangu ndinavo vamatsambiri ndakatenderera nyika yeso naamatsambiri ndinoda kuti mwana aspecify kusakwana kwangu nekudhakwa kwangu pamwe anonditengera doro pamasitoro epabi epamakaya nobva ndapinda mudare ndakadhakwa ndo zvinhu zvandiri kuda hangu kuti angojustifya nekuti ini ndine vazukuru ndakaudzwa nemwana wekuti mai munodhakwa hamuna kukwana kwangu manje ndokwandiri kuda kutsvaka kumwana ndikaudzwa nemwana akadai ndingatadze kuinda munzira kana ndisina kukwana kana ndikadhakwa zvakaraudzira ndikaudzwa nemwana ndotadza kugamuchira ndo zvinhu zvandiri kungochema indai kwachifi wenyu uko handikutendengini ndakujaira vamwe vachiti foni inogona kurasika asi chooita iwewe enda nemari yako kana wachinja uzoita se zvakataurika here vana kuzvitaura zvaukanzwa iwewe ndozvo zvandakanzwa ndozvokuti foni yako hatikwanisa kuitambira nekuti inozorasika vanga vari romwe here pakutaura kwandakaita kuona kwandakaita inini vaifanira kudaro nokuti foni yorasika mabhuku yake sekretari sasa aida foni here kana kuti aida mari vaida mari changa chiri chibatiso chokuva respekta panyaya yedare wabatisa foni yawapa yanga iri yangu vaiiziva kana behavior ndio inoratidza kuti ina handibe behavior yako yakatoratidza saka urikutaura kuti wakanomhan'ara kuti wasungire dadarira yamadaka yandikuona wabvunzwa kutanga ukati hauna daka naamai ako pana kubva odaka rabva paa naoshama vakanga muri vanganipa mukanga makaungana vaitongwa here vanoti vaitongwa pakaipopa mukanga muri tiripo zvokuma 7 anoti 8 saka iwewe ngokumbira romo shamwana hatida kunzvenga utopedza nguva uromo chete nokuti vakawanda cho vakarega sei kunomenekwa nandavo kuti wavatadzira kuda kuti vati uromo ndapa respect kuti ndaamai vangu nawe shamwana ndikuona kuti mudambudziko amai amunhu mukustori saka uri kureva kuti iwewe dai wakatadzirwa vanhu vese vakanga vari pepa vaitadza kuona kuti watadzirwa vanhu vese vakanga varipo vangatadzirwa kuona kuti mwana uyu mwana asati atadzirwa kuona anoona vanoona saka iwewe sei wakaita unhu usina kuita zvakanaka pamberi paamai kusumuka kwandakaita ndokushora kwangu kwandakaita wakabva watoshora amai ava nedare racho ramambo racho iro nokuti dare rasabhuki dare ramambo nokuti mazwa anenge achitaura ipapo haasa ake kugadzira kana kuumba kwake auya kuzoatora kubva kuna mambo sure saka munhu wakashora ndemambo nokuti mambo ndiye atuma sabhuku kuti enda unaadhiresa vanhu uchivaudza ichi iwewo ndobva wasvika bva challenge mambo pamusoro
kuchallenge ngati ndakachallenge challenge because kana uchiti wewe paitawo mashoko apa kuna mambo iwo mweya uchatanangira kuchallenge kwacho nokuti mashoko anobva kuna mambo ndo anochengeta nharaunda kuti nharaunda igare zvakanaka amai tazviona kuti mwana uyu akakutadzira mashoko amataura pana saka imini munoda chii handina chandoda kubva kumwana wacho ndiri kuda kuti atsanangure varume vangu vari muno pandisina kukwana naimi ndinodzokera ka dare raona kuti mwana akashora mbiti ndozara kuchikutaurira kuti mwana uyu muda zvakadiipo mudipo kuti imivika murekuramba mune chikumbiro naye ngamuregerera chete chikumbiro regeronamama wapfugama kumbirerekera wataura sezvawakatadza amai ndikukumbira uregerera rwei kushora usumuka kwandakaita muchitauro ndechikumbira uregerera ipapo nokuudzai kuti hamuna kukwana wakataura nomazwi andikataura kuti hamuna kukwana maindiregerere pano zviri zvakakubatai pandai padare paya ndechikumbira uregerera pangoeni pano zvese zvakakubatai ndikukumbira uregerera mari yavo yedare uyu anobhadhira mari yamai yavo yedare nemari yetransport yakusvika naamai yavo vanofana kuibhadhara amba kuibhadhira mangwana achisvika kumba anoisa mari kunasapoti inogara navanhu zvakanaka wakambouya nenyaya yeservice dzisina kukwana saka kumba warimoisa nemukadzi ezvinowauya kuti wakunisa nevatungamiriri vako hazvina kunaka chinemba ava vana ava vakati varegererei especially vanhu vaisa kuonana negagiriza tatikavasiya vachizviraramira upenyu hwavaifunga kuti ndo hwavo vamwe vadzunga vachitwa chipadzere twa mambopushu here kana chisi papa vakuzipa chisi munhu angofungawo kuti nhasi anoredza chisi anoredza nhasi chisi vanhu havachinoenda kubasa asi toda kuti vazive kuti kune vatungamiriri vanomasabhona ava saziva kuti ava ndo vatungamiriri amai avari mukomitandi tori muzive ndo vatungamiriri vamukanika ndo vandinoshanda navo vazvinzo baba vari kuti baba vari kuti nami toda kuti zvinhu zvakagadzirika hamusabatikani handimatini hamunenge namupudzi kana huku aiwa ndinotoda kutomutaurawo navo muripo sekuuchira kwaita kuti ndokumbira ruregero mwanangu kana uchiona mai vanenge vari munzvimbo musati kana muchidhiskasa muri kwamuri ndinogona kufamba unogona kungopima chipimiro chaunoda kumunhu hazvisizvo zvokuti unoti munhu asina kukukanganisira womutaurira mashoko asiri panyaya yekuti usasiye foni haisiriyo meja yaanga achida mwana anga achitori nenyaya yaanga aida kundituka usagara uchida kutuka vanhu vakuru nekuti inini ndati handisi kuda chinhu kubva kwauri nekuti ndinozviziva inini ndopuhwa newega chinhu chacho chonobereka chinondikonzeresa zvisiri izvo ndine tunhu wangu kaini kusakwana kwangu handida kukuziva inini ndinoda kukukumbira kuti kana uchiona vamwe vanhu vari padzimba dzavo vakarongeka vane musha wavo vane musha wavo respect he handina kukukumbira chinhu handina kusvika kupi kumba kwenyu kuti ndine nzara yekuti mai avanetsa ndovaudza kuti havana kukwana sinotiti iwewo bata vanhu vanenge vakauya mumunda kumunda uko handina kuvinga iwe takavinga munda wandakapuwa nehurumende handina kuvinga iwewe kuti uzondiudza kuti handina kukwana iwe wakanga wagadzira pakwe kwenga ndiri kutoona kuti hauna kukwana nekuti wakanditaurira zvinhu mashoko asiri upidze iwe mwana iwe ukaona mai baba ndimai ndibaba zoto zvakashaya mazera tinorovana ndizvo tingatipana nemukananguru okutukamirirana kurespektana chingodana baba tasvika pakumbirana ruregerero adzimai venyu vachindauya kuti murume wangu azive kuti panisina kukwana ndepabodi murume wangu azive panisina kukwana asi mwana asi kuberekera kuti aasoreyama ndaita sei ndakanganisa bati havasuda chinhu nemunhu nomunyina wangu vada kugara zvakanaka
uye zvakazoona kuti uyu mwana ndiasina kukwana kuti aiona mai vake vanokwana. Saka isu tangoti tipedze nyaya yekuti aiwa mwana anokanganisa. Kasi vana vatinawo munharaunda tinomakwati. Handizvo. Ena unosaina munyengeri. Usazosvipa mari. Kana ukaenda kumakotsi kunonzi takuona une mhosva. Asi haikona kuzoita sei? Next time unodzoka muno une mhosva yakafanana neiyi. Tokutorera zvitoro zvako. Ndozvinogona kumadzimama. China unosaina. Unodzora zvese zvakurwa kudari naamai avo. Transport yavo yavashandisa. Mari yacho unovadzorera mangwana. Manzwa kame? Handidi. Aiwa inodiwa. Ndotori neyangu ini. Ndotonomujikisa. Aiwa kasi ndinokudza kuhotoni mambo muona vana vatinozvara dai anga aine respect pakari zvamamudzidzisa muno aifanira kuzorealiza after that ouyawo kana kusikuti nai baba so anshuwa ndadi but vane ndikuwedza kuti mambo mune nyaya nevanhu vamuri kutonga havazive chinonzi mambo, havazive chinonzi mutemo, havazive kana kwazviri kuenda enda vana basa nazvo. Zvakanaka kuti vana ava vatore mazera akadai patakura isu ngwasikamiri pamberi pamambo zera iri kuti vanhu vakuru kana wakanganisa vanotoya kuvabereka ona ndanzwa kuti mwana adai dai zvaizogona zvaidai even nemajezi vamutaura zvinobvumirwa izvozvo. Wakazomboendawo here kuti wakaona ndakanganisa kuti hapana kuona kuti akanganisa muno mudare menyu, apana kutorealize kuti ndakanganisa paakabva ipapo ombadi kutsvaka nzira yekupindawo nayo kungorongotaura musungotaura mazano bvunza mazano ine rako dzino mwana wenyu haasi kugona kuti akanganirake zano dai zano mamupa kuti dai wakauya naanozvifunga uyu ajera kudai zvinomanjika hazvina kunaka neeji yake kuti ajairerwe kwamambo everyday ende ndozvaita kuti ndakujaira uku zvinoisa ndina kujaira ndakujaira uku indi kutoona sekunge ndanditorwadziwa kuti pamwe kuda chifi vane zvekuita muramo wavo kana chichavo nekuti ndakarwadziwa zvekuti mwana hatauri kuti takujaira uku unojairirwa muri chifi maite ndovana vedu veshamagara muchina sungai nyama imeita basi